Ndiani zita? Timothy. Kwa utaura ego. Utaura bereki. Anenga piwa mkana utaura achizero tese tinzwa nani. Tangamire pamberi penyu pane mhuri yekwa diro rimwe yakatungamirirwa neanonzi Timothy. Nyaya yawo ndeyekuti uyai kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha. Uyai nembodzeko chiti pane mari. Izvi zvaitwa izvi. Taura tinzwa Timothy. Pamusoro chakasuka. Takamire tine dambudziko mukati memusha wedu. Tine dzine mufi yamutitorewo inodirike pakaiswa vanhu. Mufi akutipomera mhosva yekuti mumusha makasvipa. Akabati munditore motanga magadziridza mumusha mucheni. Anoda kupomera namhaka dzenyu. Akasvika muno kuchipika. Nguva ndo kuna chiremba tingapedze nguva. Ndai kuna chiremba. Kuda imwe kurisa musana ifana. Yukutanga muzodzoka. Kudzoka Muchazoka munodaro. Ndo kuna chiremba kunze. Taenda kuseri kwechuru kuna chiremba sekuru Dendere. Nemhuri yepadiro rimwe handiti. Ngamiri chekutanga chakuda kudare kwasekuru Dendere ndechekuti nimi mhuri makadai hamusi kukwanisa kugara matare semhuri muchironga chimwe chete. Kunyange hazvo muri kumbofamba muchinzwa zvamuri kuudzwa, asi hamusi kukwanisa kudzoka kupendera dare rekugara semhuri muchiona kuti mobatsirikana sei. Chiremba wazosvika panyaya yekunongedza baba vari pakati avo vanonzi Peace. Ndiye Peace adini? Peace. Peace anziwe Peace wewe. Wakambobuda kuenda kwawakaenda. Wainodii? Peace akati ndakange ndine zvainzi mudzimu ungaurwe pandiri, asi kwatakasvika ikoko ndakanzi handina kunge ndakakwana. Saka ndozvandanga ndaenda zvakanzi ko panyaya yemudzimu handiti makafamba semhuri here muchiita zvemudzimu kanzi hongu. Zvikanzi ko nyaya yekuti iwe wanga usina kunge wakatsigira wakazoenda nani. Saka ndakaenda ndega. Zvikanzi ipapo ndipo pakatangira dambudziko. Waifanira kunge zvinhu zvako zvichifambira pamwe chete. Chiremba akaenderera mberi akabvunza nezvenyaya yezvinhu zvakanga zviri mumusha zvana baba. Peace apindura achiti wakazviisa muguwa rababa wakanga wafa nechikodzero chekuti pakanga paine mapfumo, pakanga paine zvakasiyana siyana zvanga zviripo, asi zvakabhenge zvakambochengetwa zvawakazotadza kupatsanura kuti ichi ndichababa wawo here kuti ndichani, asi zvese wangozviisa muguwa mumwe chete. Chiremba akati zvinhu izvozvo hazvinonge zvakafamba zvakanaka. Kudai mada kurasa zvinhu zvemidzimu izvi kana kuti zvana baba, dai makatoisa mudziva zvatori nani kuti nemuchipomodza mhepo. Zvamakaita zvakana zvamakaita. Chiremba akaendera mberi zvakare akati mumusha menyu hamina zvakanaka. Wanasikana havasi kuroorwa, uyezve wanakomana wacho havasi kuroora. Mune zvinhu zvekuita wanasikana wakadzi. Kwanasikana wacho zvikwadi wakakupura kuti zvikuitika izvozvo. Chiremba akaenderera mberi akabata matara akasiyana siyana kune mhuri yakasiyana. Kune anzi kune munyama mukomana ripi anzi ndazonyora zita rake batanzi iwe chenjera kune mhosva ichapomedzero vasina kupara. Chiremba matare mawo akaenderera mberi zvakare. Tine musikana anzi wewe varikutetwa ukuyamwanyatso avo anzi nachiremba baba wako vevaruku anenge anongedza baba wake zvikanzi wakafa. Zvikanzi wewe taona pane abva kubvunzwa nyaya yezamhu rake. Zvikanzi chii chinoitika pazamhu rako? Akati handizivi. Zvikanzi pane chinhu chinouya chiyamwanyatso yavo. Kozoti varimwe tetotora awo vanoita kuri black awo zvakare awo wanzi wewe chii chakatika munyama dzako handasi kuziva.
zvikanzi kune nyora dzauinadzo saka nyora idzi inini asida kuti ndizitaure ndega vaenda nambuya wangu kunzvimbo yakawanzika chiremba wachitaura ongo wari kutarisa pakati uri kuone chii mbuya achitaura kuti ndikuona nyora dziripo vatarisa kuti pazasi zvikanzi ndizvozvo zvikanzi pakutsikana here zvikanzi wamuzvanzokai zvikanzi komaenda kuchicha maona vandawana nyora zvikanzi ndikuedza da kutaridzai kuti ndiri kumusha kwenyu ndapinda munzinza menyu ndikuona zvikuitika munzinza menyu kune zvakare wambotaurwa madzibaba ambotaura dziwewe wairota upedza irota dzakaendeka ukati handichaziva mashuuroko zvikanzi handichazivi zvikanzi hazvina kuenda kure kure asi musha menyu makapinda makagadzira ucharamba uchienderera mberi nokuti nebasa repauro rinofanira kuita sei kufanira kuita zvakare imhuri yakawanda vanenge vasi zvakakosha kosha izvoti musha mavo manzi achiremba mune urombo urimo mufanira kuti upinde kuchikesi asi dare ravo rakachidzoka kuna baba unzi pisi panze pisi iwewe ndiwe munhu une zvikwambo izvo pisi amboda kubvunza kuti nai pisi iwewe ndianasarari baba pari zvino nokuti ungati zvinhu izvi zvingaende kupi pisi akati ndini zvikanzi zvinhu zvese zvokwauri pisi ndiwe unofanira kutungamirira basa iri nemumusha kuti riitwe munhu unogara zvakanaka nokuti kuona pamuri ipapapo yo pisi kana nehama dzimwe hamusi kuchidzana zvakanaka kana vana vanengena wako hamuchidzani panyaya kuti mune munika kufungirana fungiro kanenge aripo itai kuti basa riri rigadzirwe muone kufambidzana muite zvakanaka ane rombo remari aite rombo rake remari ane kakutambudzika ndikatambudzike kwake uko kusiri kunokonzerwa nemumwe munhu ndofunga ndo zvakakosha zvabereki zvine zvakakosha zvakasirira here ibatsirane kana kuti wandanyepera chiremba akati basa nekukura kwarakaita iri ndinoda mombe dzangu 4 dzebasa iri mombe dzangu 3 dzerusumudzo ndipinde musha menyu ndiite basa iri saka mhuri yazoenda kunogara pasi chikurukura ndizivi kuti wazosvitsana papi kutati zvomweya zvapera chiendai munoranganira mambo vatozodzoka una mambo munenge mane rimwe chete ramarangana kuti basa rinoitwa rini saka ndofunga uchataurira chamamiri kana wagutsikana nedare rabatona sekudendera zuva rekuzoita basa ndofunga uchataurira kumberi kwenyu chamamiri izvo ndoti pamusoro ichanga mhuri yedu yapindira ana zvikokane zvidare ravo muda kuti chiremba weri semarongera taita kupera kwemwedzi kana iri mari mombe i 350 uchivawo kuti pai mombe ina waninenge ichava kuna mambo kufureni machiremba which is 350 times 4 ndichiweka yaita 1620 izvo yese pamwe chete ne$100 yemapurisa yaita 1620 saka kuti anoya musupi kupera kwemwedzi wacho last Saturday kupera kwemwedzi 28 March. Saka munoya nemari muzuva 27 kana kuti anondotorera mari ikoko munotuma mumwe muzuva 27 chiremba adi asimo maimoritacho pane waifanira kudzokera una chiremba kuti pamunenge muchizogadzirira nyaya iyo wasvika vanogara wose magarira muviri warege uramboti nefa nemhepo handiti unofanira nemukumbirira nachiremba arege apa zvakachiita munomukumbirira bhozi munhu anoda kuzogarwa zvakanaka arege uramba achingokuma zvakuita zvimwe mamwe uchigara zvakanaka munokumbirira kupera chiri kuteramwe handiti all right, let's look at it.